vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages tingoti maswera sei kose kwamungava muri kumativi mana enyika. Regai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Pane message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana anzi hello brother Nashi muri sei, ndinokumbirawo kuti munge muchipostawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndatambudzika ini, ndinotombofunga kuti zviri nani kuti ndinge ndichingonwa mushonga wemakonzo. I am a 19-year-old woman and andichagari nemaparents angu, and I thought kuti pandakabva kumusha kwedu kwandinobva kugokwe uko, it was the best decision that I had ever made, but now I am regretting mukoma. So inini ndinobva kugokwe, but zvakaitika mukoma ndezvekuti kwainge kuine musangano, ndobva ndaendawo kumusangano kuya ndichitoluka. So ndakati ndiriko kumusangano kuya ndopa ndakabva ndazongodaidzwa noumwe mufesi who was very mysterious. Apa ainge achidriva rimwe zimotikari rainge rakanaka. Akabva andiudza kuti indeed he was the one who had called me, but he had called me for his own boss. Akabva ati ainge ari bodyguard, what that someone uyo ainge ari very important, ainge achida kutaura neni. He then told me kuti I was supposed to give him my numbers. Ndikabva ndazopa bodyguard area numbers angu. Apa ndainge ndava kutotya because baba vangu kumashure uku vainge vakamboitawo zve-CCC, saka ndainge ndava kuti maybe my dad has gotten into trouble. So ndakangomupa numbers angu anyway. The guy akabva anditi usatya because ndainge ndichitodedera. Ipapo pakandipa foni yake achiti isa manamba, ndaitadza kana kuibata nekutya. I then gave him my number. To my surprise akabva azondipa mari iyi yaakandipa mukoma. He gave me $200. Akabva ati mari iyoyo I was supposed kuti ndinge ndichishandisa mari iyoyo to get my hair and my nails done. So late at night pandainge ndava kumba manje nditori busy ndiri paWhatsApp, and I was thinking about that guy kuti komuchinda uyu anombonyatso kushandira ani. That was when I saw another number. Pandakaona dzimwe number manje dzainge dziri dzeku-South Africa, ndakatombodzibloka number dzedzi. Ndokubva ndazoona bodyguard uyoyo ava kundifonera futi akati ko wablokereiko number dzemurungu wangu, taura naye. That was when it clicked into my mind kuti ndanzi pane munhu uyo achazotaura neni. So mukoma I then started to speak with his boss. When I was speaking with his boss, that was when he told me kuti ainge achishandisa number dzeku-South Africa, and ainge achishandisa number dzeku-South Africa as a form of security. It was for security reasons. We started chatting and I was excited. He told me kuti ndainge ndisingafaniri kuti ndinge ndichizozivisa anyone about our relationship. Ndikabva ndati it is cool. So this guy akabva azouya mukoma, akauya kuzondiona, but akabva anditi ndaifanira kuti ndinge ndichitsvaka kunzvimbo kwekuti taikwanisa kuzoonana but tisingazoonekwe nevanhu. So that was strange and very weird. Ndakabva ndazoenda hangu ndokubva ndazonomumirira. So I chose a place where it was in the forest, but aikwanisa kuzodriva motikari yake achiuya kuzondiona. I gave him the directions. Hey mukomana paakauya, I was so impressed because ainge achidriva motikari yainge yakanaka. Ndakabva ndapinda motikari miyamiya. So akangoti tichangowaila tichidriva. Ndopa ndakazotoona kuti apa tainge totonanga Harare. Ndikamubvunza kuti ko wava kuenda kupi neni? Akati baby, there is something that I have bought for you. I want to give you a present, but present iyi iri kuHarare. Mukoma ndakabva ndati ndoita sei? So akabva azonditi we will be able to drive to Harare and come back before even my parents can notice anything. Saka ndozvakabva zvazorwadza zvikabohwa vabereki vangu because inini I have my sister yangu uyu ari kuSouth Africa. Saka sisi vangu ava vane mwana wavo uyo ane disability. Saka ndini ndainge ndiri responsible for taking care of that child. Saka ndakangosiya mwana uyu, ndakangoudzawo tumwe tuvana tunongogarawo pamba, ndikangoti sarai nemwana uyu, and I just left vana ava vari vega. And in my mind I was thinking kuti maybe tainge tichazodzoka in time. I traveled with my blesser to Harare mukoma, ndokubva ndaenda naye kune imwe hotel. So takati tiri hotel kwenda inge ndongonetsera nyaya yekuti shanga tichidzokerei, achiti hazviite kuti tidzokere tisina kumbopama. Saka airamba achingondipama until tazotorara kuhotel kuya. Mangwana manje ndopa
driver neni achidzokera neni kumba. So by the time patakazosvika kumba, my parents, they were so angry because vainge vachindifonera apa kuti ndidavire, ndainge ndisingakwanisi kudavira, ndichitya kuti vaikwanisa kuzondipopotera iye achinzwa ndichipopoterwa. So mukoma at that time takati tava kuenda kumba, patakabuda ndakabva ndaona kuti driver wake uya ainge auya neimwe motikari. It was a normal white Ford Ranger, but yakangonaka. So we then drove, but this time akabva azongondisiya pama shopping center because the car was just a normal car. So people vainge vasingatu, so some people were not even staring at me, but mukoma ndainge ndapiwa mari. He had given me a lot of money. Ndakabva ndazoti paya pandakasvika pamba, then ndikabva ndazorakidza mama mari because vakatanga kutopopota pavakandiona ndichiri kufamba ndichiuya kumba, vachipopota vakamira pagedhi. Ndakasvika pakusvika pamba vachingopopota vachingovava, then vakabva vazoti vainge vachida kundirova, ndokubva ndaburitsa mari iyaya. But ndakati ndichiburitsa mari, she even got so angry. Mukoma vakabva vati ndainge ndiri hure risina nyadzi rinosiya mwana ari ega. Mukoma nashi sezvo pamba painge pasina mari, at the end of the day mama then gave in, vakabva vazongogamuchira mari iyaya. Mari iyaya yakazotorwa, then hanzvadzi dzangu dzikatofara dzikatoenda dzikatonotengawo zvainge zvichishota pamba because yainge yakawanda, but still she was not happy with me. I kept on dating Mbinga A in secret. I then realized mukoma chimwe chinhu, ndakaona kuti murume uyu aingouya chete kuzondipika up ovaita bonde neni musango kana ndiri kuma-periods, only when I am on my periods. Dzimwe nguva semunhuwo ainge ava kuziva kuti ane mbinga yake, ndaisvika pakunzwa havi yekuda murume zvezvezvo kuti ndaishaya kuti ndoite sei. Ndaisvika pakumutuka kana pafoni ndichimoti kana ukasauya kuzorara neni nhasi I'm going to dump you, but aingoseka zvake achingoti madam, ko madam matsamweiko, and he knew kuti I could not do anything. Sezvisinei mukoma aizouya zvake, but aiuya but ainonoka kuuya. He would only come apo pandinenge ndiri kuma-periods. So I kept on asking kuti kuzviri kumbofamba sei, what's going on with this guy, why is it asingasemi mukoma. That guy ainge asingasemi, aitouya over achoita bonde neni ndiri kuma-periods kudaro, over atotora kamucheka kake and he will just wipe himself, then over andiwipa, then taibva tazogara zvikari mumotikari ondipama futi. So I thought kuti maybe this guy sezvo ainge atova munhu wangu, ainge ava kuziva my monthly cycle. So then there was this other month, iro gore rinori, when I had my irregular periods. Zvakaitika mukoma ndezvekuti I only had a period for a day. Then the guy, he did not come throughout the month. Takatukana mukoma, ndichiti ndikamubloka nenumber aids, otaura nenini dzimwe number chingoti ndinokuda baby, do not block me. Ndobva ndati kana uchindida uya undiite bonde, uroda kuti ndinge ndichirara here nevamwe varume. Aingoti izvozvo madam, I cannot answer you. Mimi kana mafunga kundigurira ndiri kure nemi, what am I going to do? Saka mukomana ndaingorwadziwa, but at the same time ndaiva faithful kwaari, ndisingadi kurasikirwa nembinga yangu. Chikazondishamisa manje ndechekuti the following period ndakaenda kuma-periods kwangu, it was on the 4th of the following month. Saka iye manje akabva akauya, this was at around 5 p.m. pakauya kuzondipika up. He went with me to his house kuBorodeo uko, ndokubva arara neni. Mukoma akarara neni achingondidhidha ndiri kuma-periods kudaro, ende akati achirara neni kudaro ndakanzwa rimwe zipain. Mukoma zipain randakanzwa ipapo ndakasvika pakuchema, ende ndichichema kudaro iye akanditi are you enjoying? Ndikabva ndati no, I am not enjoying, zviri kurwadza. But the more that I screamed in pain, the more that he seemed to enjoy my pain. Mukoma nashi takazoti mangwana acho makuseni ndopa akabva azoenda neni manje akabva ati you are going to be staying here. Ndokwandiri kugara pari zvino mukoma nashi till this day I am struggling. Ndogara ndichingonzwa pain iyoyo, ndatova ne2 months andiende kuma-periods. And what worries me, makumbo angu mukoma, kubva musi iwoyo makumbo angu akabva atanga kurwadza, like ndinonzwa as if mumabhonzo mangu munenge muine munhu
anenge achindibanda mabhonzo angu awa because anenge achirwadza. Dzimwe nguva ndinokwanisa kutofamba, sometimes handitogone kutofamba, makumbo angu anenge achirwadza, ende anoti achirwadza kudaro anozvimba mukoma zvekuti anosvika pakutyisa. This guy, he has promised me kuti he will keep on taking care of me until I am okay. Saka ndakamati chindidzosera kuvabereki vangu, taraona kuti hauna kundiroora, kuizvezvizvi ndikanzi ndarwara unondiisa kupi, ndikabva ndamuti taraona kuti izvezvizvi hauna kundiroora, ko kana ndikakufira uchandiendesa kupi? Iye akangonditi it is okay, you are going to be fine, you are not going to die. Ndiri kurwara hama dzangu, ndiri kurwara muri yeZimbabwe. I so wish to return back home, but ndinonyara kuti ndinge ndichidzokera kumba because ndahonda mukoma, ndahonda kuita kamurwere, but makumbo angu awa anenge akangozvimba. Iye kutaura naye anenge achingoti everything will work out baby. Iye anoti haachadi kuti tirambe tichisangana pabonde because akandeti maybe kusangana kwataita pabonde together whilst you were on your periods, this is what is making you sick. Hanzi tsvina yaya yakaenda kunogara mumakumbo angu. Ameno kuti zviriko here izvozvo mukoma. Handizivi kuti aenda neni kun'anga dzinokwana idzo kuita ngani. He has taken me to a lot of traditional healers so much that I have lost count. Dzimwe nguva mukoma ndinokwanisa kungonzwa ndichipera simba, then ndobva ndazongofenda. Pandinozomuka paya ndichizotarisa ndobva ndatoona kuti ko zvatitori mudare ende iye anenge atori busy neng'anga yake. This has happened more than 4 times. Ende pose pandinomuka ndobva ndazongotanga kungomwaiwa mvura. I keep on asking myself kuti when is it all going to stop? I just want it to stop. I want it to be okay again. I just want to return back home. I am stuck here muno muHarare mukoma, even though he takes care of me. Handidi kumunyepera. Ndina driver wangu uyo wandakapiwa, ende anouya anonditengera zvose zvandinenge ndichida. Ndina maid pamba pandinogara, pane garden services. I have everything that I want. Ndinongoswera ndakarara, but makumbo angu ndo ari kuita kuti ndinge ndichiva very worried. I am worried that I will end up losing my legs with the way that they get swollen. I am always looking at videos evanhu vane chirwere chandiri kurwara nacho, and the majority, ndikangoti 90% of those people vanopedzisira vazoitwa ma-amputations because my legs, they are so painful. And dzimwe nguva mukoma ndinoti paya kana akatanga kundirwadza ndinenge ndichingochema kuti naiwe wadi waenda neni kuchipatara ndanobviswa makumbo awa because ari kundirwadza. At least kana makumbo awa akabviswa, at least I will be okay. I will just learn kuti ndinge ndichingogara ndisina makumbo acho. But iye anobva anditi no, it is not necessary, you are going to be okay. Mukoma ndainge ndiri munhu ainge akasimba with the curves everywhere, but iko zvinozvo mukoma ndahonda ndapera. Sometimes makumbo angu awa anoti akazvimba, pape paanenge azvimba paanozoserera, like anokwanisa kungomuka akaserera, ndatova normal. And ipapo pacho paanomuka akaserera, then ndinobva ndazoona ndava kufufunuka skin yangu, and ndinofufunuka skin yangu as if I am a snake, and it will start again. Makumbo angu anobva atanga futi kuzvimba. Kana azvimba zvekare, then my skin will fall off again. Iko zvinozvo makumbo angu anogara akangosvuuka because ndinogara ndichingomakwenya, anogara akangotsvukuruka mukoma. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyu mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavhika chitupa changu. Inini mukoma ndizivi kuti wangu munyama here kana kuti murume wangu akasiya andigadzira asati afa, nekuti zuva rafa murume wangu right now ava ne 4 years afa. Mukoma ndakambopfimbwa kuti
kusvika ndega ndaona kuti zvinhu zvandiri kuita izvi ndiri kukuvadzisa vanhu, because ndakati ndapfimbwa my first boyfriend, then ndokubva tazoti panguva iyaya ngekuti tinge tichinosika bonde, iye manje akabva ati what is going on mukoma, sikarudzi yake yakaramba, munoziva kunonzi kuramba, even this guy achizonofa iye akangonditi ipo paya paya sikarudzi yangu payakaramba. It was a sign kubva kuvadzimu vangu kuti kunopinda ndichinopinda mauri, it was going to cost my life. Saka zvatakazoita mukoma ndezvekudai, inini ndakazotoita wekutobatsira, ndakaibata sikarudzi yake achipinda shoma neshoma kusvika azonzwa kudzirwa, ndokubva tazokwanisa kuita bonde redu. But takangoita kawani chete mukoma akabva atanga kucomplain achiti ndikunzwa mudumbu. Ipapo ndakatomboti kazi ndarara nechigulani, because akazoita usiku hwose mukoma achingomhanya up and down, achingoenda achingonodorora, and aiti kana ari mutoilet ndaita kunzwa kuti baba avaka mudumbu mavo amusi right, maita kubuda rimwe sound. So ndainge ndatova worried ndichiti zvimwe kuda ndatorara zvangu nechigulani ndikazvichekeresa, because murume wangu iye paakafa akandisiya ndichiri HIV negative, but murume wangu manje ainge achibata baba vake vainge vari n'anga. Saka ivo baba vake pavakafawo, then vana amwene vangu vamwe vainge vachiri vadiki vose mukoma havana kana kutomboroorwa, because zvainge zvichinzi ivo vatizvara vangu vainge vakagadzira vana amwene vangu vose kuti kana anenge angoita zvechihure anobva atorovesa murume wawe nerukawo. So handizivi kuti ndo zvacho here zvandakaitwawo nemurume wangu, ende mukoma nashe ndasvikawo pekuti ndava kunzwa kuti I want to be with a man, but how can I be with a man? Inini ndichiti kana ndikarara nemunhu wandinenge ndarara naye, munhu iye anobva afa, because the other guy that died after I slept with him, iye paakaenda kumaprofita akanzi akaenda akanopinza chinhu chake mumukoko wenyuchi. Hanzi mandiri mune nyuchi dzirimo dzinoruma. Vidare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi mandiri ndinoita sekunge mune mukoko wenyuchi. Strange things do happen in this world.